Hi guys, welcome to TFF's TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Vazukuru vambuya nehanda havasi kufara nezviri kuitika muZimbabwe. Vari kudedzera kuti why maZimbabwean artist ese akaenda kurally yeparty yaED Zanupf, because the list yevanhu vacho vakawandisa. Almost everyone was there. Ricky Fire anga ari ikoko, Holiten anga ari ikoko, Enzo anga ari ikoko, vese vana Raspompi, vana almost everybody guys. Saka vazukuru vambuya nehanda vachema vadedzera kuti isusu tiri mafanzi enyu. Saka hamusi kuzviona here kuti Zanupf iri kutitambudza? Hamusi kuzviona here kuti Zanupf iri kutambudza vabereki venyu? Sei muchitiitira zvinhu zvisina kunaka imimi isusu tichikusapotai? Saka guys, handizivi kuti munoti kudii, asi mazim artist achona akawanda anga achipindurawo achidedzera kuti saka imi muri kuda kuti tife nenzara here, because kuimba ndo basa redu. Saka kana tikadedzwa kuZanupf tinoenda, tikadedzwa kuCCC tinoenda. So I don't know guys kuti which one is which, asi vamwe vanhu vanga vachidedzera kuti vanhu ava vakangwara nemunongoziva mega. Kana uchida kuita business kuZimbabwe unofanira kutojoina Zanupf, unofanira kuita makadhi eZanupf, asi pakunovhota apa unofanira kushandisa pfungwa dzako wobva wasvika wobva wati CCC. Saka handizivi guys kuti munoti kuti kudii, asi vamwe vanga vachidedzera kuti kungoendawo zvedu because tiri kuda mari. Muri kuda kuti tife nenzara here? List aripo Raspompi apindurawo, asi pane uyu weCCC anonzi Ricky Fire ashamisa vanhu because azotiza aonekwa kuZanupf, asi this guy has been loyal to CCC. Vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa paanogona kungonzinana chamisa enda ugozodzoka zvako, because pakuzovhota ndo pane nyaya yese. Because vanhu vanga vachidedzera kuti aiwa obvious kana uchida kuti uite mabusiness kuZimbabwe, kana usina kadhi reZanupf ziva kuti chakabvondoka. Saka unofanira kungwara wozviita kunge munhu weZanupf. Handizivi kuti guys imi kana muri kuZimbabwe muri kuita zvipi. Thank you so much.